Masikati akanaka varanda veZimbabwe. Dzave nguva dzedu dziye dzanhau dzaBreaking Vet. Nhasi paepisode 22 tiri kutaura tinosarudza zvipi kuenda ku2018. MuZimbabwe mune mabato anopfuura magumi matatu, over 30 mapolitical parties. Vazhinji vacho vachakwikwidza muna 2018. Pana paBreaking Vet nenguva yatinadzo hatingakwanise kutaura nevese 30, tichangotaura nemabiggers vacho vaya vatinoziva. Pfidza neni tiri kutambura kunzwisisa vaya vaimbova kujunta vakauya kuopposition kuti mafungiro avo akamira sei chaizvo chaizvo. Vamwe vari kuti asi iwe mveti tese takambobva kujunta ikoko, tese takambobva kuzana ikoko, saka chii chiri kunetsa kutora vanhu avo tovapinza muopposition? Isusu tinoti timing baba, timing. Tarisisai kuti vanhu vari kubva kujunta vari kubva ikoko sei. For example, 1999 vatrangirai nevamwe vavo vana Gibson Sibanda and so forth. Vanhu vese vaya vanga vari majunta members at that point, asi vakabuda vega mujunta imomo. Ende panguva iroro 1999 junta raipiwa ivhu, vanhu vanga vachipiwa minda, vanga vachipiwa mabusiness, saka dai vakasara imomo dai vakawana zvinhu zvese izvozvo, but havana, vakabuda vega zvavo. Tikati fast forward ku2008 vamwe vakazvitawo futi, vakabva mujunta vega, vasina kufaiwa, vasina kudzingwa, vakanomira vega vachiti havachakwanise kubvumirana kana kuwirirana nezviri kuitwa mujunta macho imomo. Saka takaona kuti vanhu ava vakabva vega zvakare, havana kudzingwa. Pese apa vanhu vakarasiswa mari nemabasa avo, asi vakashingirira kuti vamire nevanhu, kuti vamire neruzhinji. Tine bato raakutongwa neformer deputy president. Vari kuti vakaedza kumisa violence yatakaona iye muna 2008 pairuwa vanhu veopposition, asi vakatadza. Saka mubvunzo watinawo ndewekuti kana manga muri number 2 in charge munyika yese, asi makatadza kumisa kurohwa kwevanhu, nhasi mungaita sei apa mave opposition? Mumwe wacho akavhura chiyouth organization, asi paanga asati adzingwa kujunta aiswera achibvutira vanhu mafamu nemabusiness kumasasa park uko, asi nhasi akuda kuonekwa kunge mudemocrat. Wokuzopedzisira mufanhawo zvake pa 6 weeks chete akatangira paanga achiti I am unapologetically ZANU-PF, I will support my president until I die, I love my president, wozosvika pakuti FUCK Mugabe. Zvese izvi zvataurwa in 6 weeks, wopedzisira ufomawo imwe part kuwedzera pamagumi matatu atinawo kudhara. Takapinza opposition mugovernment tichifunga kuti vachamirira povu, asi chii chavakatanga kuita muparliament? Vakatanga kupanana mota nekuvaka prime minister mansion kuHighlands. Chero dai vaisaziva zvavo, prime minister vaifanirwa kuramba imba iyoyo. Apa vanga vatone imba yavo kuStrathaven. Dai vaitoti kuti mari iyoyo iende kundoisa madhamu kuMatabeleland kana kuvaka dzimba dzezvidhina kuEpworth. Vamwe vanga vari maminista vachitambira mota dzema over $100,000 nema 4x4 nema Benz, asi nhasi hanzi tinokwanisa kugadzira nyika and cut expenditure. Madhorobha ese Harare Bulawayo aitongwa nemaopposition. Makaunzo mwe vanhu vaipanana ma$30,000 to $40,000 pamwedzi. Fungai zvenyu, apa munhu angachirova street sweeping aipiwa less than $200. Asi vaifunga kuti mari iyoyo dzaibvepi? Panga pasina zvimwe here zvataikwanisa kuita nemari idzodzo kuti tisimudze nyika. Saka pavanga vari panyanga, pavanga vari mugovernment, pane zvatakaona here zvingatikonzerese kuti tivadzose mugovernment zvakare? Zvibvunze izvozvo. Mawar vaya vanga vatori vakonzeri vekufa kwevanhu in 2008
vaya vakapiwa $50,000 mapensheni maluta emabhizinesi nemapurazi vaya vakakumbura kuti hanzi toda 20% of this 10% of that cha nhasi vakuchema nesu vana tsuro zvedu nekuti maakurohwa nejunta riye ratakaona kuipa kwayo kwese kuye ku1999 vese zvavo vanoswera vachiuraya maconstitution emabato avo. Junta rakadzinga machairman 8 zvisiri pamutemo. Machairman ekuwar veteran akutochinjwa katatu mugore rimwe chete. Opposition pachezva yava ne3 madeputy president. Hakumana zvinhu zvinonyadzisa izvi. Zvinonyadzisa, unoshaya kuti vanhu vari kufungei. Varanda veZimbabwe, shuwa here kuti ndivo chete vanhu vanogona kutitonga here avo vatiri kutaura nevavo. Pavanhu 13 million tovhotera tsvina dzakadai shuwa. Tiri kutadza here kuwana vanhu 50 kana vanhu 100 vanogona kusimudza nyika. Vanhu vasina huroyi mumwoyo mavo, vasiri corrupt, vanomira nevanhu. Tovaita maminista kana maparastatal heads kuti tigadzire Zimbabwe. Hatingakwanise here kutarisa vamwe pamwe maactivist, maybe kana even mapastor. Vanhu vanotsigira mabato aya vanogona kuita noise zveshuwa, asi havasi pamajority, havana kuwanda. Vazhinji vevanhu muZimbabwe, tisu, inini newe, takazvigumburika zvedu kudzimba dzedu kana kudiaspora nekuti hapana zvekusarudza, pane zviripo zvacho. Saka tinongoti zviri nani kusavhota kana kungogarawo kumba. Tinongoswera tichishandisa zvedu kana basa racho richionekwa kuti tiwane mari kuti titumire vana amai vana baba kumusha kuti vawanewo kurarama. Tisu vazhinji vacho, tisu majority yatiri kutaura. Kana tichida tinokwanisa kudzinga tumafake democrat uto twese twatiri kutaura, toisa inonzi third force yedu. Tokumbira rutsigiro kubva kune vaya vari kunze kwenyika, toita maprojects kumba, tichibatsira vanhu one by one tega zvedu. Toisa kana chinonzi government in exile kana tichida, kana kutoisa non-political transitional team kuti vanhu vakwanise kuwana ubato rokutsigira kana 2018 yasvika. Ngatingwarirei varanda veZimbabwe. Ngatisadzose vanhu vatinoziva kuti patakambovaisa ipapo vakatadza basa vachingoswera vachitora mari dzedu. Hanzi think out the box. Ngatifungei zvakanaka tisati tanyeperwa nevanhu ava zvakare. Ndo panoperera nhau dzaBreaking Bad dzanhasi. Kana mafarira zvandataura uyezve votsigira zvandataura, pane Facebook page neYouTube channel yatinayo, pane mamwe mavideos anonzi Breaking Bad. Ndatenda.